Jonathan Moyo na Xavier Kasukwere vobuda vachijamuka zvinhu zviri kuitwa kuZimbabwe neregimu yavaMnangagwa. Kusangana zvekare kwatiri kuita paKulian TV muri yeZimbabwe. Kana uchangosvika pana peri first time yako, gara wasubscriber, ukomenda, ulike, ushare, ndoramba ndichidzoka nema-updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. Iko zvinezvi nhasi kubva nezuro hakusi kudya rinopisa muZimbabwe. Vanhu vari kusungwa, vanhu vakasiyana siyana, kusanganisira mapreacher ana Bishop Kevin Nyamakanga, kusanganisira ma-activists, kusanganisira vanhu vakaita sana Jacob Ngarivume nevamwewo vakasiyana siyana, nevanhu ma-members opposition vanofungidzirwa kuti vangange vane chekuita nema-demonstrations aida kuitwa. Aingotaurwa nezvavachinzi kuchange kune ma-demonstrations aida kuitwa paSADC summit iyoyo. So iko zvinezvi munhu wese ari kugara akatobatira hana inenge dziri kutotanga news dzebhora kana kuti ma-updates ebhora, because munhu wese unonzwa kuti ndingasungwa after 5 minutes ndingasungwa. Ndo zviri kuitika paZimbabwe. So ndiri kuzoona pane vanhu vakabuda vachinzi vakarohwa. Saka Jonathan Moyo na Xavier Kasukwere vari kubuda vachikondema zvinhu izvozvo kuti hazvisiri izvo. So patanga Professor Jonathan Moyo varitaura kuti torture is a crime against humanity. It is one of the most heinous intentional crimes, not least because of its profound violation of the moral and physical integrity of a human being. There is no crime that justifies the punishment of torture. Where torture occurs or is allegedly, the perpetrators must be brought to book or the state becomes complicit. There are no ways about it. Ndo mashoko abva kuna vaJonathan Moyo vanga vari disturbeka nevanhu vakaona kuti vakarohwa mufananidzo yangachitendera on social media. Ndo patauya kuna vaXavier Kasukwere vari kutaura kuti one early morning my young son was preparing to go to school, prep school, and came up crying in the main bedroom. He complained that his siblings were harassing and bullying him. The two were hot on their heels, came into the room and started yelling and interjecting the little fellow. He kept quiet and calmly said to me, "Daddy, if they can do this to me here, what about when I'm alone, embarrassed and defeated?" They melted away and could not mutter a word in defense. Moral of the story, SADC News, if they can do this when you are coming, what about when we are alone? This is why some of us have to live outside the country. Ndo mashoko ari kuzobuda achitaurwa na vaXavier Kasukwere kuti aiwaka inini mwana wangu akatobudawo vari kuexplaina nyaya yemwana wavo kuti aibhuliwa naumwe wacho bvauya vatanga kuchemerana vari mubedroom, achemerana ari momo achitaura nyaya yake, vamwe vachimuitisa nharo vachimudara akaramba akanyarara. Ndokuzopindura kuti kodheti kana vachikwanisa kundiita zvinhu zvakadai muripo, what more ndiri ndega. Anza anokwanisa kumupikisa. Ndopari kuedza kutaura kunzi nhai SADC kana vachikwanisa kusunga vanhu nekurohwa vanhu zvese zviri kuitika izvizvi, imimi muchiuya, what more musiri kutombouya kunoita summit yacho, chii chinenge chichiitika? Ndo nyaya iripo. Ari kubva kubudisa kuti ndosaka inini zvangu ndakatiza kutogara muZimbabwe macho handisingachagari muZimbabwe. Ndo nyaya ndiri kusangana nayo panapa nhasi zvekare muri yeZimbabwe iri kutaurwa nevarume vaviri ava vaimboshanda muZANU-PF zvakanyanya mazuva ana Mugabe aya maingovaziva vese, vaXavier Kasukwere navaJonathan Moyo. Iko zvinezvi vakabuda pakangobva vaMugabe pachigaro. MuZimbabwe manga musingachigariki, manga makutopisa kuside kwavo. But this time around muZimbabwe muri kupisa kuma opposition leaders. Wese ari kungofungidzwa kuti aida kuita demonstration. Vamwe vari kungosungwa, ukangonzwa vasvika kuairport, Zinaso leader akasungwa, Bishop Kevin Nyamakanga vakasungwa, and vanhu vakawanda vari kungonzi vatorwa because of havasi kuda kukanganiswa kuita SADC summit yavo, kana kuti havasi kuda kukanganiswa kuasuma kana kuti kutora zvekare chigaro cheuSADC chair. Ndo situation iri kuitika paZimbabwe.